Zapo izo zauno Aiwa ndokutendai hama dzangu nekuimba ukanaka ukadai. Ndokutendai brother Blessed Mocho Mtiri, baba na mai Musendo. Ndokutendai chikuru pamwe china amai Gwavava. God bless you so much. Ndokutendai tinotenda takavimbisa hama dzedu kuti gore richingotanga, vhiki rekutanga, remwedzi wekutanga. Tika tidzokera pano pane penyoro. Apa tinotenda tadzokera Mwari ichitira zvakanaka. Mwari ngatikomborere, Mwari ngatipe mufaro tichifurira mberi tine mazuva ekunyengetera. Tinotora mazuva 17 days of fasting and prayer. Ndotenda kuti kumativi manai muri kuwanikwa muri kumaringe neutungamiri hwenyu ikoko muri kutorawo mazuva ekunamata. Amanga noti kwambi nemufundisi. Ndingafara zvikuru kufamba nesu nemazuva iwaya. Ukatakura uriko ku UK, uriko ku America, uriko ku Australia, kwese kwese kwamungawanikwa muri. Tinotenda kuti Mwari ari kurufadzai muri ikoko. I want kuti happy new year. Tinofara tisana mugoredzva. Tasaka ndiri vapenyu nevatano mwaishichengetedza. Nyangwe tirusanganidzana. Tapinda zvakare pa lockdown. Tadzokera zvakare pa lockdown. Tadzoka yawa musesondo kudai nechikonzero chikunzoko. Aiwa kwaita kamba rinozizvo COVID-19. Iri kurura iri kunzoko. Asi Mwari rotichengetedza. Musecha mutsavhunduka. Naizvozvo tiri pa lockdown. Tiraedze kuramba tichigona kubatirana neutungamiriri hurutaurwa ingadimbo zvivharirai mudzimba kuti pamwe tingaona zvekuita kuti chingapfuura chirwere chikatisiya tiri vapenyu. Mwari chitichengetedza. Ndoda kutendai hama dzangu takasangana gore rakapfuura. Takudzokera zvakare nguva dzino nezuva ranhasi tichipfuurira mberi kuti evhangeri yaKristu Jesu igopfuurira mberi ichigonzwika ichiparidza nekuramba ichitsanangurirana kuti mazuva nemisi zviri kunyasa kuratidza kuti zvaverengana. Kana ukazviona unozviona kuti zvaverengana. Saka zvakakosha kuti evhangeri yaKristu Jesu igoramba ichiparidzwa igosvika kwatiri itiraramise kuti para mangwana rakajeka. Aiwa ndinotenda. Nditendedzei panguva dzino ndikumbire muverengi weshoko raMwari tigoenda kubhuku soko raMwari kuna Genesis chapter number 4 verse number 4 and 5. Genesis chapter number 4 and 5. Tapedza tichadzira zvakana pana Genesis 22 verse number 12 chete. Tapedza tichazoenda zvakare kuna Vakorinde wekutanga chapter number 1 verse number 18 chete.
tozopedzisira neiri kuna vaHebheru chapter number 9 verse number 22 chete. VaHebheru chapter number 9 verse number 22 chete. Ndirongozviitira kuti tikwanise kuverenga tiri ikoko. Tichatangira tiri pana Genesis chapter number 4 verse number 4 and 5. Tutanganika tisiri kumuverengera soko la Mwari tiverenge. Genesis 4 verse 4 to 5. Yes. Na Aberi wakauya namakwayana ake emhongora namafuta awo. Jehovha ndokugamuchira Aberi nechipiriso chake, asi Kaini nechipiriso chake haana kuchigamuchira. Ipapo Kaini akatsamwa kwazvo, chiso chake chikaunyana. Genesis 22. Yes. Pavhesi ya 12. Yes. Akati usaisa ruoko rwako kumwana, usamuitira chinhu, nokuti zvino ndinoziva kuti unotya Mwari, zvausina kundinyima mwanakomana wako, iye mwanakomana wako mumwe chete. 1 Corinthians 1 pavhesi ya 18. Verse 18. Nokuti shoko romuchinjikwa upenzi kuno anoparadzwa, Yeah. asi kwatiri isu tinoponeswa isimba raMwari. Yeah. Tichipedzisa tiri pana vaHebheru chapter 9 verse number 22. Hebrews 9 verse 22. Zvirokwazvo tingati pamurayiro zvinhu zvinenge zvose zvinonatswa neropa, uye kana kusine ropa rinoteurwa hakune kanganwiro. Ndoda kutenda kuti nekuverenga kwakanaka kwakadaro. Mavhesi edu anga kati wandei, asi tinotenda kuti manyatse kuatakura ese zvakanaka mukasiya maawaridza pachena kuti umwe namwe angada kunzwa anganzwa. Ndinotenda kuti kwamuri koko vadikani vateereri muri kuratidza kuti muri kuverengawo muri ikoko. Mwari akuropfadze. Urambochishiya kune vari kure nevari pedyo panguva dzino dzakadai. Mwari anokuropafadzai kuita zvakanaka. Ndine mashoko anoti simba romuchinjikwa. Simba romuchinjikwa ndiyo musoro shoko wangu nhasi. Ndikutenda kuti ndigoswera ndaisa mundangariro dzedu, ndigoswera ndakwanisa kuti tipfigire mukati mehana dzenyu simba romuchinjikwa. Bhaibheri rinotaura zvakanaka kubva pakutanga kwenyika. Tinotarira kuna Genesis chapter number 3 verse number 21. Rinoonesa kuti mushure mekunga munhu atadza, sekuru vedu ariko aizi Adam nambuya vedu Eva, pazuva rakatadza, nguva dzavakatadza, Mwari vakatanga kuonesa kuti zvemaita izvi manje izvi hazvichakwanisi kuti mupfuurire mberi neupenyu kunze kwekuti muponeswe nekuda kweropa. Mwari vakada kuti munhu aponeswe nokuda kweropa. Tukazoiverenga ipapo inotaura zvakanaka, inoti mushure mekunga Adam naEva vatadza, vakaona kuti havachida kupfeka, ndobva aenda pane muonde wanga uri pedyo navo, ngokuti pamwe nzvimbo yavanga vari yanga izere nemiti, asi muto wakaona wanga uine mashizha anga ari nani, wanga uri muonde. Amene mubanana wanga uri kupi, asi muonde ndo wakaoneka kuti muonde tikautora kwabva aenda kotora mashizha anga arimo, ndobva atswaitswa kwabva agadzira maapron awo. Richikuonesa and they made themselves aprons. Apedza kudaro ndobva azvifukidza, ndobva aenda kunohwanda. Asi pari kuhwanda musapakanganwa kuti varume ava kana kuti hama idzi dziri kukanganwa, murume nemukadzi uyu vari kuhwanda pamberi paMwari wacho iye wakavaita. Hatina kwati ukasohwanda pamberi paMwari, hama dzangu. Ndikati petanoenda pachitiri pamberi pake. Saka Adamu naEva vavaenda kuhwanda pamberi paMwari. Vari ipapo nokwezuva rakatororereka, Mwari ndokuya sezvaigara kuita tsika yake yekuya kusangana nemunhu, ichitaura naye, ichikurukura naye zvasura zvichiitwa nemazita ekuti nhasi wadudzengani mhuka, nazvo zvakamira sei muno garden. Asi paamushaya mugarden vamutsvaga, anomutsvaga ari pamberi pake nekuti Mwari waiona zvese. Ndobva aona, ndobva asvike pana Adamu, ndobva ati izvoko, nhai Adamu uripiko? Ndomubvunzo, where are you Adamu? Iye ndobvunza, asi wadya kandi? Muti uya ndakati usadya, zvawaita izviko wakushayikwa panapa zvinoratidza kuti unofanira kunga iwo wadya iwewe. Ndobva ati mukadzi, ndobva ataro nyaya yese ipapo yakataurika. Mukadzi akapomerana, mukadzi akatiwo aiwa inyoka. Mushure maizvozvo nyoka, Mwari anozobvunza kunyoka kuti nyoka ko zvafamba seise, kwaziri kwaingataka zvinhu zvakati kunyepa. Ndobva tangoirova, yanga ine makumbo, ndobva yapururwa makumbo ese iwayo, zvazi uchafamba nedumbu. Kubva ipapo uri kufamba kweyaita ainozokwanisa kuzofamba zve, yakabva yapururwa makumbo ese, ndobva yatanga kuita muravarava. Ndobva yaenda yakadaro. Bhaibheri inotaura zvakanaka ndoti mushure maizvozvo Adamu aona ndozvaitika pano. Adamu ndobva azi Mwari ndobva ane maapron, atizonga aita imwe mhosva yekuende kotora mashizha emuti wemuonde akazvigadzira maaprons awo.
Mwari kwabva ati zvomaita izvi ndotubate masoko endofamba nawo pano nekuti simba riri muchinjikwa ndiyo nyaya yedu nhasi. Vaenda kunotora muti, waenda kunotora muti aubudi ropa, muti zvosikabudi ropa, Mwari ndobva ati zvowaita izvi unofanira kuponeswa neropa, unofanira kuponeswa neropa. Naizvo kuti taiona kuna vaHebheru ndokunoita nokuraiya kuna vaHebheru yetaverenga kuna vaHebheru chapter number 9 verse number 22 yechiti izvo naizvozvo, and almost all things are by the law pegged with blood, and without shedding of blood is no remission. Pasina kuderedzwa kweropa hapana kanganwiro. Pane zvowaita izvi zvinofanira kuti zviregedzwe bedzi nekuda kweropa. Mwari kwabva aende kotora ngo tukazoiverenga ndio yetaende kunoona manje, yetaende kunoona pana Genesis chapter number 3 verse number 21 inotaura ichite zvino Mwari akatora debwe ndobva agadzirira zviro. Pane mhuka apa yakafa, atigoni kuwana debwe pasina yati yafa, atigoni kuwana hembe yemhuka inozi debwe tisati takwanisa kuwana iyo yacho kuti ife. Ropa ndopera katanga zvinokuverera, ropa raverera rabva kumhuka. Mwari akati izvozvi kubva zvino is a sign that you are only saved by blood. Ropa ndo richakuponesai. Zvino zvimanga matora mashizha, mumashizha amuna chinobuda imomo. Doti izvozvo munofanira kubuda ropa. Ropa izvozvo ndobva aponesa. Kwabva atora mhuka, kana akatora gwai ndobva ariuraya, ndotora mhuka yacho, ndobva atora dehwe racho, ndobva apa mukadzi, ndobva apa murume. Kubva izvozvi zvemashandisa izvi hazvishandi. This was temporal, but now I give you. God nezuro maimborarama muine glory yangu. Ndo yanga yakakufukai, ndo yanga yakakufukidzai. Asi kubva zvino ndo mararamiro ayo maakuita. Maakuzorarama pane chinofanira kuchofa nekuti chine mhosva chinoponeswa nesina mhosva. Chisina mhosva ndo chinoponese chine mhosva. Saka ngatinokotore gwai risina mhosva riponese munhu aita mhosva. Munhu ndiye aita mhosva, saka ngatore gwai risina mhosva, ngatore mhuka isina mhosva, toiuraya, totora debwe racho tikwanise kukavha munhu ane mhosva. Ndo chikonzero kuuya kwaKristu Jesu asina mhosva. Anozi akatariswa akaonekwa nevaprista vese vakamuongorora vakaona kuti akanga asina mhosva, kuti akwanise kuponesa chine mhosva. Nekuti pamuchinjikwa ndo Mwari akuti izvo mberi uko chitangai kuziva nevana vako vadzidzise uvaonese kuti mberi uko maakupona nechinozi muchinjikwa ndo vakuzokuponesai. The power of the cross, simba romuchinjikwa. Naizvozvo ndokubva aita saizvozvo. Mushure maizvozvo Mwari arikuda kuti vakuziva here vanhu ava. Malessons endapa akuzikana here. Ndoponozende kunoona manje nyaya iri kutevera iri kuna Genesis chapter number 4 verse number 4 and 5. Genesis chapter number 4 verse number 4 and 5 iri kutaura zvakanaka inoti zvino vana vaberekwa naAdamu naEva ari kuita Abel naKaini. Abel naKaini Mwari ari kuramba achidzidziswa echioneswa kuti panyika pano petakurarama takazonga tatadza isusu, zvino petadza kwetakazoitisa takazotorwa debwe remhuka yakaurayiwa tikafokedzwa kunyadziswa kwedu. Naizvozvo mashoko aya Mwari arikuda kuti vanhu varambe chidongorera nekuona kuti mberi kwavo kune muchinjikwa waKristu Jesu, kune kuparara kweropa kuchazoitika, kuchazoti kuzovaponesa. Nochinovaponesa chinofanira kubva chibva pamuchinjikwa, pacross, paropa richaderedzwa, richaparadzwa, richadirwa nekuda kwaKristu Jesu. Mushure maizvozvo ndobva paenda vakomana zvikasi ndambo ndikonamata. Adhamu akuda kuona kuti vari kugona here kunamata, nambisa naMwari vari kuona kuti ari kugona here kundinamata, akugona here kuziva kuti zvinofambiswa neropa. Kumberi kwetakatarisa risati rauya, asi tangai kushandisa remhuka tono zvinofamba sei. Torai mhuka ndobva ndikotora uyu murume aisi Abel. Abel ndobva aende kotora gwayana rake kwaine nembongoro dzanga ainadzo, ndobva aende kouraya gwayana rake, ndobva atora mafuta aro, ndobva aya pamberi paMwari, ndobva apisira paaltar. Mwari akati aiwa wazvigona. Zviya zvatangambotaura zviya kuti ana baba ako pendakaponesa ndakaponesa debwe rakafukidza naro rakafa pamhuka. Mhuka haingakwanisi kuwanika debwe rayo isati yafa, hatikwanisi kuriwana, hatikwanisi kurishandisa. Zvirova kuti kanyangwawo zvakare hwamanda payaizorira hakuna hwamanda yairira kana pasina gondobwe rafa. Gondobwe ngaritange rafa kuti tikwanise kuona runyanga rwekuridza. Naizvozvo ryanga rarafa chekutanga towana runyanga rwekuridza. NaJesu unofanira kuti anga azofa kuti nesu tizoona runyanga, tizoona vhangeri yekuparidza. Hatina vhangeri yekuparidza pasina muponesi akafa pamuchinjikwa. Saka pana pari kuuya nyaya iri kutaura zvakanaka inoti mushure maizvozvo uyo Kaini ndobva aende kotora makabeji, aende kotodza baba zvakamboita kuzuro, akaende kotora muti waaende kotora, akatora mashizha emuonde, akuenda futi kune chisikabudisi ropa.
ndokuti ubate mashoko angu. Akwenda futi pane kuti chisikabudisi ropa. Mwari akati indakakuonesai kuti izvo munopona neropa. Ndobva aramba chisikabudisi ropa pakuponesa kwemunhu. Ndobva achiramba. Nekuti kuno kune vhesi yazvidongorerwa yataverenga yataona iye kuna vaHebheru kuti zvinhu zvose zvinofanira zviponeswe nekuda kweropa. Ropa ndo rinofanira riponese rumunhu. Hakuna kanganirwo yezviwi pasina the shedding out of blood. Saka panapa mwaende kotora makabeji. Mukabeji kudai mukanyati mwana wakaita sei, hakuna ropa rinodzutuka kuda mukabeji. Ndobva atora mukabeji, ndobva aende kunoisa. Kwabva apera pamberi paMwari, kwabva adoricheka hapana ropa rakabuda. Mwari ndobva ati aiwa, zvakadai handitambiri nekuti haisiyo lesson yandakakudzidzisai. Lesson yangu ndeyekuti there's going to be shedding out of blood. I want to see blood. Ndikaona ropa naizvo ndichapfuura. Naizvo musaikanganwa nyaya iyi. Ndozviya kuti zvakazoitika. Mwari arikuda kuti vanhu varambe vakatarisa kuti kumberi kune ropa rinofanira kudzutuka, kune ropa rinofanira kubuda kuti munhu aone maponero. Kuponeswa kwedu takaponeswa neropa raJesu Kristu. Ndi Jesu akatiponesa. Saka mukazoiona zvakare vana vaIsraeri vakubuda munyika yavo yeKenani, vakubuda imomo anozi neBhaibheri vakazi izvo torai ropa muise pamagwatidziro, torai ropa nekuti munofanira kuramba muchidzidza kuti vese achabuda muno ngazive kuti kune ropa rakaiswa pamagwatidziro, ngadongore ropa riri mberi. There must be blood ahead of you. Kune ropa raJesu kumberi kwatinoenda. Kamukazonikozona pamusoro papa sekuru avo zvakare vaIsraeri aizi izvo Noah unozi tora mhuka mbiri uzipinze asi dzakanaka tora 7 nekuti uchingochipedza unofanira kuuraya chipiriso, unofanira kupa chipiriso, ropa rinofanira kubuda kuitira vana vako kuti vazoziva kuti mberi kwatinoenda. So muri kuti Mwari rudzi rwake anoda kuramba achionesa kuti mberi kune ropa. From the beginning, cross haina kutangire ku New Testament, cross inotangire ku Old Testament. Shedding of blood inotangire ku Old Testament. Iri kubuda ikoko ngoti ndokwatinotarisa kuti gona. Saka kwaitorai 3:7 kuti muzoona chekupirisa. Naizvozvo Noah ndokuita saizvozvo. Vakazobuda muareka ndobva apisira. Manga matadzwi, manga musina chinhu chatadzwa, asi muziye nzira yamanamatiro. Kuti manamatiro edu tinonamata takatarisa kuropa raKristu Jesu riri mberi kuchazouya. Tangai muchite mufananidzo, itai mutambo wacho iwoyo, muchiwana muchite mutambo iwoyo, ramai muchidaro. Mukazonde kunoona Israeli echibuda muIjipita, echibuda echenda Kenani. Pari kubuda muIjipita echenda Kenani. Bhaibheri rinotaura zvakanaka rinoti, zvino vakati ukazonde kuona Leviticus kuya kwese, usivaitorai mhuka, miuraye, ipai vapirisita, kugezo kwapirisita kuti vatore mhuka vaiuraye. Vanofanira kuiuraya, ropa rinofanira kubuda. Zvinotaura musadya ropa, musaridya nekuti upenyu huri muropa. Naizvo upenyu hwedu hwakavigwa muropa raKristu Jesu. Ne upenyu hwakavigwa muropa raKristu Jesu. Naizvo mushure maizvozvo ndobva ati izvo torai mhuka mugouraya. Saka mukaona chinamato chakaiswa hinged, chakasungirirwa, chakamisikidzwa, Mwari manamatiro ari kuda ndeyekuti pagowane ropa rinoerera, nekuti hakuna kanganwiro yezviwi. Hebrews yataura ichidaro, vaHebheru yataura kuti hakuna kanganwiro yezviwi pasina kuerera kweropa. Saka mushure maizvozvo Bhaibheri rinotaura zvakanaka rinoti izvo. Mushure muna murume ari kuuya panapa ari kozi izvo. Genesis chapter number 22 verse number 12. Zvose kwakava zvino nemurume akauya. Murume iyeyu asvika, murume anozi Noah, Abraham unosora mwanakomana wako pana 22 ya Genesis 22 Genesis verse number 12. Inoti wakazinotora mwanakomana wako, enda unondipira chipiriso, enda tione. Abraham ndobva atora mwana wake, ndobva abuda naye, ndobva aenda naye, wabva anzvenga mukadzi wake mbuya Sara. Ichitotariswa mwana uyu ndiye ega, asi unozi Abrahama nekutenda. Abrahama nekutenda zvinokuti ari kutodzawo zvakare kune murume anozi Abel ari kumashure. Ngokuti ukazoiverenga kuna vaHebrews inotaura chitanzi Hebrews 11 inoti izvo, nekuti nekutenda shoko rekuti chinofanira kubuda ropa, nekutenda mashoko anoti chinofanira kunge chichibuda ropa. Mwari unotarisa kuropa. Naizvozvo ndo pari kuzi izvo murume anozi izvo Abel nekutenda kumwe chete kuko akatora akapa zvino ropa. Abrahamu zvakare ari kuita zvimwe chete, ndipe mwana wako this time, handisi kuda makwai wajaidze mwana wako chiswera chiona Isaac, ndoda Isaac wacho. Ndobva abuda naye, ndobva aenda ambe, ndobva atora mwana. Ndo yaverengwa panapa nemuverengita, akatora mwana akamuisa pamusoro pehuni. Huni dziri kumirira the cross of Jesus, dziri kumirira cross iri mberi. Ndobva amuisa pasi, noti pasi pecross
pairewa punishment yaifana kuzouya. Saka ndobva aisa ipapo amuwadza aimisa pasi. Mushure mekungomuisa pasi ipapo Bible riri kuonesa kuti amuwaridza pasi pamusoro pe altar. Aisa ipapo paunoti achimucheka ropa ribude kuti ropa ribude. Mari ndopamuti aiwa ndazoti unotenda mira wakadaro womakazi mira uone tarisa kuseri ndobva aenda kuona gondo. Verse number 13 inoti izvo ye22 verse ya Genesis inoti izvo akatarisa kumashure ndokona mune gondobwe rakasungirirwa rine nyanga dzakapinza mugwenzi. Ndobva atora ndobva ndikotora ndobva achekera ndobva rabuda ropa. Again look at that pakonferensi papa altar pa cross zvakare ndobva pabuda ropa the power of the cross. Not uzive kuti takaponeswa nenyasha dzamari, takaponeswa nekuda kweropa rinoshamisa raJesu Kristu. Panapa ndo pari kutaurwa zvino nemashoko ari kuuya naPauro. Pauro ari kuataura mashoko aya inoti agonasonzwika zvakanaka atigoazwisisa. Echionesa kuti ropa ndiro iroro rinotiponesa. Tinoponeswa neropa, tinosunungurwa nekuda kwaro. Kana tava pane ropa raJesu tasunungurwa, tawanirwa nyasha, tinosunungurwa nokuda kweropa raJesu. Pamuchinjikwa ndo pane basa rakapera. Pane finished work at Calvary. Ndaide kutaura nemumwe namumwe kuti usadherere muchinjikwa, usadherere ropa raJesu rakayerera pamuchinjikwa rinokuponesa. It doesn't matter what you are going through. Iwe tarisa pamuchinjikwa, tarisa pamuchinjikwa pane ropa rakaverera. Usadherere muchinjikwa ukaona pane zvanetsa, Satani akakunyepera tanzi wakatadza, hungu ndakatadza, asi pane ropa rakaverera. Nekuti hakuna kuponeswa kwemunhu pasina kuerera kweropa raJesu. Saka Pauro ari kuti panapa naizvozvo kuparidzwa kwemuchinjikwa upenzi kuna anoparadzwa. Saka Pauro ari kuti kuparidzwa kwemuchinjikwa upenzi kuna anoparadzwa. Nekuti hauna kuonekwa kuti kubva kumashuro Mwari anga akatarisa kuti izvo vanhu vachitarisa kumuchinjikwa kuti kumberi kunyange Adhamu wakutanga atadza. Adhamu wakutanga atadza hungu tazviona. Asizvo kwaane muchinjikwa mberi uchazone kunosunungura nekuponesa munhu wese achade kuzoponeswa. Ndiyo nyaya ndinayo nhasi. Hakuna kuponeswa, hakuna kuponeswa kunze kudurwa kweropa pamuchinjikwa. Pane ropa rakati for the preaching of the cross as to them that perish, foolishness, upenzi nambisa kwatiri ndo chiri kutipinza denga, ndo chiri kutipinza tine ropa rakaverera. Kana wakatenda kuna Jesu shamwari yangu ndo kutaura newe ndakasimba kuti kundoposa kwako kwauya wakaponeswa neropa. Kune ropa rakaverera pamuchinjikwa. There's a man who paid the full price. Akabhadhara mubhadharo wose zvakakwana wakabhadhara. But asikwatiri isu tinoponeswa isimba raMwari. Mwari wakanotiponesa nechakazvidzika. Wakanotiponesa nechakazvidzika. Muchinjikwa kotarisa matanda mairi akapesana. Paneswa munhu chinopandichwa ipapo ndopetakaponera. Ndopetakaponera. Takaponeswa neropa. Simba remuchinjikwa. Kune simba iroro. Ndopetinosunungurirwa ipapo. Kwaina na Paulo. For Christ sent to me not to baptize but to preach the gospel, not with the wisdom of words, but lest the cross, lest the cross. Kuti pamwe muchinjikwa ungazi hauna simba. Ndikasaparidza nokuda kwesimba remuchinjikwa kuti muchinjikwa ugowaniswa simba rawo. Lest the cross of Christ should be made of none effect. Kuti muchinjikwa urege kushayiswa simba. Nekuti muchinjikwa une simba. Muchinjikwa wa Jesu une simba. Kana uchirwara nechirwere chipi, muchinjikwa wa Jesu une simba rekuporesa. Kana uchineswa nechinyi, muchinjikwa wa Jesu une simba. Kana ziya mhepo dzerudzi, muchinjikwa wa Jesu une simba rokusunungura. Doesn't matter COVID-19 yakauya iri kurura, asi muchinjikwa wa Jesu une simba rekusunungura. Usavhunduka, usakanganisika. Tine muchinjikwa wa Jesu unosunungura. There's a cross of Christ Jesus. Kune muchinjikwa iwayo. Kubva kumashure kwese kuti tanakudza nyaya dzisedzi tichidzionesa, taona tikabuda pachena, zvikabuda pachena kuti kune muchinjikwa. Mwari wanga akamirira muchinjikwa. Mwari wanga akamirira muchinjikwa kuti paunouya muchinjikwa nyaya dzapera. Zvakaita pa Calvary. Aiwa, zvapera pachina chimwe chinhu. Hakuchina rumwe ruponeso runopfuura irworwo. Nekuti zuva riya zvakare Jesu waifamba ndobva pfuura futi nepamuonde. Muonde wakambooneka naAdhamu wakutanga, muonde Adhamu wechipiri wakusvika pamuonde. Ndobva atarisa Pauro. Nozwa vakaoneka mashizha awo ndobva asvibira, akasvibira. Naizvozvo Jesu ndobva atarisa, ndobva autuka. Ndakautuka nokuti urusvibirisa mashizha. Nekuti chinamato chemashizha chakatukwa. Chinamato cheizvino zvinhu zvisikabudisi ropa chakatukwa. Toda chinamato chinobudisa ropa. Nokuti iye wacho mira pamberi pamo. Ndobva ndoda zvibereko pano. Chibe chendoda kicho kuti pabude ropa pano. Kana pakasabuda watukwa.
Nesu china mato chisika pusiropa chisina sacrifice chisina cross ya Jesu Kristo chakatukwa. Kana kunamata midzimu, kana kunamata mombe, kana kunamata zvinyi, aiwa zvakatukwa zviri kunze izvi, asi kune ropa rainge rakamirirwa nekuti Old Testament vakamutanga vachipira nekuti zvibayiro zvemombe nezvembudzi nezvemakwai azvina kutisvitsa pakubwinya kwaMwari, asi kune chaifanira kuzouya chisina mhosva ndi Jesu Kristo. His name is Jesus. Ndiye Jesu mwanakomana waMwari. Tichitarisa kwaari simba remuchinjikwa rinoponesa. Wakatarisa iri pamuchinjikwa kana ukatarisa kwaari unoponeswa. Ini newe tinoponeswa. Mwari unokuitira nyasha. Tinosunungurwa. Tiri mazuva nekunamata etinawo. Mazuva ekunyengetera. Tatarisa basa rakapera pamuchinjikwa. Ibasa rakapera. Hapana zvinofanira kudzokororwa. Yesu akatozviita kamwe chete. Kutaura kudai ari kurudyi Baba. Anengo yaanoti kuna Mary. Asvika paguva rake. Ataura achitizvo. Mary audomanya kunombundikira. Ndimwe ndakuzivai. Hakuna mumwe ndakuona ndakuzivai inini. Unomanya kunombundikira. Yakatosangwa ndibata. Ndine ropa. Ndabva pamuchinjikwa. Rine kunoonekwa naBaba. Nyika yakariona risina mhosva. Ndiko Baba anopuraira zvimwe chete kuti rangu harina mhosva. Mushure maizvozvo ndobva aenda. Mushure maizvozvo anozoenda kuna Baba. Ndopandanzwa ndapiwa simba kudenga napanyika. Ndane stamp yandapiwa. Kana munhu achinge aine stamp, ane simba raainaro. Chadhindwa. Musondatarisa mamwe mapepa akanga achitumirwa neMinistry of Education. Ichizenzvi naizvozvo zvikoro zvichavhurwa zvakadai. Chitakamhanya kutarisa chine stamp yeMinistry of Education. Pendekona paitwa stamp. Ndakazochiri chine mvumo. Chabva authorized. Chabvumidzwa. Chatendedzwa. Chakapiwa mvumo. Chapiwa simba. Nekuti stamp ine simba. Jesu anopai ndapiwa simba kudenga nepanyika. Naizvozvo ndinoti endai naizvozvo. Ndiri kuparidza kuti ndakasina Jesu akapiwa simba kudenga nepanyika. Akati endai naizvo kunyika dzose nekuti Mwari akubatsire. Akukomborere. Ngatange gore zvakanaka. Ngatarisa pamuchinjikwa. Pamuchinjikwa waKristu ndo pane upenyu. Pamuchinjikwa waJesu Kristu. Pedyo nemuchinjikwa ndo pane chanogara. Pedyo nemuchinjikwa ndo pane chanogara hangu. Pamuchinjikwa waKristu Jesu panoponesa, pane mavanga, kune murume akarwadziwa, kune murume akatarisira kuti tuye kwaari. Dai nyika inoponye panochinyapedzwa noupenyu hwenyika panochinyapera, asi nenyika inouya iri mberi. Mwari akomborere akurofadzei. May God bless you when Pastor Malaysia kuti sara zvakanaka. Bye bye.